Moro mutariri ende mutereri toda kukuchingamidza totenda kuramba muchifamba neni mukati memanuggets edu family weekly family nuggets mukati mevhiki ratiri kupinda kubva muswa 1 kusvika muswa 7 April tinenge tichiita munamato watiri kuwana pana makoroniko kutanga chauko 4 verse 9 munamato waJabez saka it's hashtag Jabez prayer. Let's meet here patinge chidiscussa kuti ndezvipi zvatingadzidza pamunamato waJabez. Lord, increase my territory. God bless you.